Mani mani. Chekuchimani mani chiri kuti kudini? Ndine nyaya yekuchimani mani mukoma KB inorwadza nekusuwisa yekuti kune vana vane vabereki vavo vanga vachigara mune imwe nzvimbo yasabhuku vachigara mukati menzvimbo iyi vabereki vakavaka musha imomo ndokubva vagara imomo vagara imomo ndokubva vakura saka vana vakaenda kumadhorobha vakugara ikoko asi vabereki avo vakazofa vanga vachitori nemba yavo yakanaka iri pamba but imba yakaenda ichisakara ichisakara nekuti haisi kuita sei haisi kugara vanhu isagara vanhu kudarika pedzisira yakutodonhera denga pamba ipapo pakabva papiwa munhu nasabhuku papiwa munhu nasabhuku achibva kutogara zvisinei vana ava vakaudzwa havo kuti izvo ah, takaona pamba penyu pari kuvaka munhu kunyange baba vakafa but imimi kana vana varipo uyai muzosimudzira musha wenyu ndevamwe veukama vaitaura ndizvozvo but family yandiri kutaura mukoma kb inova ndo ine pamba pakafa vabereki imba ikasara iri mukati mekutandazika chikonzero haina vanhu vakugara navo itori family yerudzi rwasabhuku zvairi yerudzi rwasabhuku sabhuku anova ari muvillage imomo inova hama yepamusha apa pasara pasina vanhu pave padomwa ndiye akatsvaga umwe munhu ndobva amutengesera pamba ah, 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 ah. Vamwe vakataura vachiti izvo taifungidzira kuti anongotengesa nzvimbo nenyaya yekuti asi hama dzake ko apa paatengesa nhasi apa ingawani ndipe hama yake. Ende hama yacho itori nevana vari kukudhorobha kunyange vana vakasada kuuya kunoko ingawo vana vacho vatori nevana vavo ko aregerei apa vamwewo ukama vana vaye vakazouya vachiti tauya kuti kunoko tafunga zvokuvaka ndokutouya kwave nemabhandles ewaya ekuti toda kufenza musha uyu tigozoita sei tigozovaka but panga patouya chii panga patouya panga touya nemumwe munhu akutorufa imba yake ipapo but imba idzi dzanga dziri dzeuswa nekuti munhu aimhanya mhanya kuti angoti ndaisa musha usitaka kuvaka ndizvozvo zvadaro munhu akanga ari pakatanga kunetsana nasabhuku sabhuku mazviona here zviri kuitika patori nevanhu vari kuchera makomba ekuisa waya pamba pamakatipa paya zvikanzi ndichavabvisa don't worry imi mendere mberi nekuaka ah. Vana havana kumira vakauya nematanda echirungu chaiwo chaiwo vachiisa concrete kudhonza waya ndokubva vapedza vachibva vatanga kuisa gate vatanga kupedza kuisa gate vanhu vaivabvunzawo nekomiti yemunzvimbo nai vana muri kumboona here kuti musha wamuri kufenza uyu mukati mutori nevanhu varimo zvikanzi hazvinei isi tiri kufenza vari mukati ndo vari muyadhi medu right tichazosangana mberi kuti ivo vari kuti tiri kufedza musha wavo here nokuti panapa tine zvese panapa ndipa baba vedu kwete patakazotenga chizvarirwo baba ndivo vakatangira murume saka sabhuku ndive rudzi rwedu wai vaisa mumwe munhu vane zvavadza ende vanomboenda kuna sabhuku vachibva vavaka mukoma kedu vapedza kuisa wai yavo ndokubva vaenda ndobva vaisa gate pavakaisa gate vakabva vaisa key vachibva vakiya vachibva vakiya musi wakaiswa key zvinoreva kuti munhu wese anga ari panze kweyadhi akazopinda muyadhi nokujamba waya anga ari mukati aibuda nokujamba waya zvakazoita vanhu vari pamusha apa baba vepo vakaenda kunovhura waya pane imwe nzvimbo ndokuchera gomba zvezvekuti kana vanhu vachida kubuda vanobuda vachiita zvekusenerera nepasi zvinoita nguruve ndozvavaiita vana vachibva vanyarara ndokubva vafonerawo zvikanzizvo ndozvaitwa wayeyo zvikanzi mhosva yatanga tichida yatanga havana zvimwe zvavanga vakaita waya yatauya nayo nesimba redu ndo yavaita sei ndo yauraya saka mhosva yatanga mukoma kb inzwai mhuri yezimbabwe vakaenda vana ava nemotokari yavo yanga ine vanhu pick up vaisvika 16 16 16 ndokubva vasvika kumba kwasabhuku vakati tisvikewo baba ndauya ndiri kuenda payadhi pangu paya pakafira baba paya pane mba yababa ndiri mwana wacho ndepangu mune zvamuchiri kuziva here ndiri kuita senge ndiri kurasika pamba handichapasivi baba vakati ah mwanangu ah rega ndishevedze komiti zvikati amushedzere komiti ka stand yangu ndikakubvunzai baba izvi zvekuti panapa muripo sei pari seiko pano pamba pamba penyu panapa mungati rega ndishevedze komiti chii chakaitika ah baba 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 ndikungobuda muyati zvikanzi orit ndapedza vakomana vachibva vaenda vanga vairimo vaine munhu anga akapfeka madress asi rinenge gemens pane mamwe machechi aye kuti kana vachitamba mukoma kb vanoita senge ngarikuni vekuti vakasimudza maoko dai soka kuti ndiye mumwe munhu akanga ari pakati papo pevanhu ivavo vanotaura mukoma kb nanhasi vari kuti havazivi kuti murume here kana mukadzi ndokubva vanosvika ipapo. Kwai ndokusvika mukoma KB ndokubva atanga kuita kuti vharrrr, aita senge ari kutenderera kudaro, aita senge ari kutenderera kudaro. Vanhu vakarumwa nenyuchi mukoma KB. Huh? Vachibuda muyadhi. Manga mune danga remombe. Manga muine huku. Panga paine mbudzi. Zvange zviri muyadhi mese hapana chakasara. Chakabuda muyadhi vanhu chete vakamhanya vachichema vachibuda kunze kuwaya. But zvinhu zvakafanana nezvipfuwo, zvakafanana nehuku, kana panga paine katsi, zvese zvakarumwa zvikafira imomo. Eish. Ndokubva vaenda kwasabhuku. Vanakomana va zvavakazoita vanga vari vaviri ndivo vakazikira kuti vanakomana vepamba apa nemusikana 1, asi vamwe vanhu vese vanosvika ivo 13 vaisazikira kuti vanaani. Vachibva vaenda pamba vachibva vati sabhuku, nezera renyu tinokunyarai, hatishandise maoko enyu kwatiri, hatishandise. Munhu uya uya vari kumba kwasabhuku ndobva aitwa zvakare vharrrr vharrrr iye zvakare dzikati dzatanga kurumwa huku, kwakarumwa huku chete pamba pasabhuku. Pamba pasabhuku. Sabhuku haana zvakaitwa, zvikanzi tiri kuenda asi tichadzoka. Nyaya ndiri kuti rakaitika musi weFriday last week, asi sabhuku kusvika nhasi asati aonekwa pamba apa kuti ari kopi, asi pavakabva haana zvaakaitwa. So vanga vane tarisiro yekuti sabhuku achaenda kwamambo kunotaura nyaya iyi. Sabhuku haana kuenda kwamambo, asi iko zvinozvi ari kuti akuda kuenda kwamambo, anova ndiye azounza nyaya, ndiye munhu akatengeserwa pamba apa nasabhuku. Nasabhuku ndiye akuti ini ndakuchienda kwamambo nekuti maonero andiri kuita ndinogona kufa but ndisingazivi chandafira. Asi inini sabhuku ndakamupa mari. Mari iri kutaurwa nasabhuku kuti akapiwa sabhuku, murume uyu akapa sabhuku mbudzi dzikwanisa 6 mbudzi, ndobva abudisa mari kwanisa 780 US plus imwe yaingonzi ndine kwandinofamba kugadzirisa mapepa. Ari kuti ndakasingadzi 8 nekuti sabhuku aingoti izvozvi nhasi pane kwandiri kuenda, Ndoda nhasi pane mari. kwandiri kuenda, kusvika zuva razonzi iye chitanga kuvaka chikonzero mvura yakuda kuita sei? Yakuda kunaya. Ari kufungidzira kuti mari yake iyo inogona kupinda kuma 1700 US yakapa sabhuku, yakapa sabhuku kuti awane musha uyu. Awane musha uyu. But ari kuti ndine loss, mbudzi dzangu dzakafa. Mbudzi dzakafa ingani? Mbudzi dzakafa i4. 4. Kwozoita huku dzinosvika 13 13 dzakafa, mombe dzakarumwa ndobva dzabuda dzibva dzangoenda. Nanhasi mombe dziri kutsvakwa, ende mombe dzake akasina mombe dzakawanda, angaine mombe 3 chete. Huh? So avasina zvakamira sei. Saka munhu uyu ati ndamira nguva refu iyi, ndakamira kwandakamira ndichimirira sabhuku, sabhuku havasi kudzoka. Handizivi ndinokwanisa here kungobuda pamba apa ndakananga kwamambo ndisina kwandabva netsamba, nekuti anondipa tsamba iyi ndisabhuku. Sabhuku wacho ndakanditengesera, sabhuku wacho haasi kuonekwa. Akatiza. Akatiza. Mushure mekunge zvisikwa izvi zvarumwa, huku, mbudzi, mombe dzibva dzatiza, ivo vanhu vakarumwa vakabuda vakatiza. Vakabuda vakatiza. Vakazokwanisa here kudzoka zvekare pamba apa? Hapana munhu akadzokera pamba, kunyange huku dzakarumwa mukoma Kepi, yakafa payakafira ndo pairi izvezvi. Mbudzi dzakarumwa dzakafa, yakafa payakafira ndo pairi izvezvi. Chikonzero hapana munhu akadzoka pamba. Munhu wese ari kufunza tikadzoka ipapo pamwe takurumwa. Vari kugara kupi baba avo? Vane kutengeserwa kwavakaenda kwakutogara, asi vana vachisi muvillage vane kwavakatoendeswa. Ari muvillage ndibaba ane paari kugara, ari kutogara zvakare kune imwe hama yekwasabhuku airi kunzi sabhuku taimbomuudza kuti hazviitwe kutengesa ivhu. Hey! Ingawani vanhu vari kudzwa nenyaya yekutengesa ivhu. Chokwadi mukoma Kebi. Regai kutengesa ivhu, imhosva. Tarisai muone manje. Handizivi. Saka murume uyu haasati aenda kunoripota kwamambo? Atounza nyaya achiti ndakuenda kwamambo, but vanhu vanogona kundibatsira. Ndinokwanisa here kungosumuka nenyaya? Kwanzi pane vanhu vari kundivhundusira, ndikati ndauda kuenda nenyaya yangu kumberi, vari kutonditi newewo une mhosva, wakatenga, waisafanira kutenga. Saka ipapo pakundimisa, ende vari kundiudza kuti haukwanisi kuenda kwamambo straight usina tsamba inobva kwasabhuku. Sabhuku wacho ndiye akanditengesera, Haasi sabhuku wacho kuwanikwa. haasi kuwanikwa. Can't get, can't torakara. Toita sei? Akapinda muchi musingi musingi. Ungabusa bhuku. Ari muchibage. Hey! Zvino handizivi nguva ino chibage chisati chakura. Choficho. Choficho. 0713938538, 0713938538. Rega tinzwe kuti vadiwa vateereri manyama vanoti kudiniko. 5 minutes past 11. Desmond Fresh Products.